tichida kutendai nekuda kwesapoti yenyu yamunotipa paSaint TV, basa richienda mberi. Tichida kutendai nekumira kwamakaita nababa Evelyn kubva patakatanga kutaura nyaya yavo kusvika pari nhasi. Aiwa, sekuona kwenyu kune hama dzakavatengera uche, electric uche, iyo iri kuvabatsira kuti vange vari kufamba kwavo kunge kuri kunoita nyore. Idzi hama tinoda kudzitenda nekuda kwebasa rakanaka radzakaita, dzisina kuda kudomwa nemazita, asi tinotenda kuti Mwari anovaziva nemazita avo. Zvakare nehama dziri kubatsirana navo kuti vange vari vanotuta kuenda kunzvimbo itsva iyo yavachange vachigara. Aiwa, kune vese vane zvavanoda kubatsirana nababa Evelyn zvakafanana nemidziyo, nekuti midziyo ndiyo yavasina, makasununguka kubata panhamba dziri pascreen, tobva takurukura kuti tingabatsirana sei. Tinokutendai nekuda kwesapoti yenyu. From Uncle Saint, the only Zim uncle neSaint TV crew, for now tichiti it's much love.